maswera sei manheru mamuka sei kumatima nenyika muri kundiona here hanzi wipe camera aiwa handifungi kuti ikamera asi kuti hameno chiapu chaiswa remwana wangu baba pane chiapu hameno zvaitwa ibaba handisikuza pabatwa kuti chichanga chiitwa ibaba chinenge chiapu chacho zvinoita kuti hameno kuti zvidi hameno kuti zviri kuitika sei totadza kuzvidzosera zviri kufamba sei. But anyway, haisi hesi Shailet Paul uri say thank you Rofin Roberts, thank you very much. Guys, blessed Sunday akaishonaka, Sunday akaishoropafadzwa handitika hameno zvaitika. Don't worry about the camera guys, hameno zvaitiwa ibaba, hameno zvabatwa ibaba, handisizoziva ndodii ndichazoti kana ndapedza ndodi. Messi Mpedziswa, thank you very much my young sister. Thank you sister, thank you Fiona, thank you tozogadzirisa. But as for now, I hope network iribo and muri kundinzwa. I just felt in my spirit today as a Sunday kuti toda kumbotaura nenyaya forgiveness anditika you can have it nenyaya forgiveness. Forget about the camera, just listen to the words. It's not about you seeing me. Dre Rasta handizivi, I don't know. Handizivi kuti zvino pabaiwa chi, I don't know. Handizivi indongo zandongo yapakamera ndongobaya pakanzi go life, ndobaya pakanzi go life zvandongoziva zvimwe zvo aiwa ina handisivi. Right, hanzi ndine kanya kangu mele. Right, Lizi Makore. Alright, ndozokubata mina nditori ningikira kundigobata kuseri ku inbox. Lizi mira ndigokubata kufana kuendeswa kuti okay, right. Regai ndambotaura nenyaya forgiveness guys, nemakaenda ndichitaura nenyaya forgiveness. Mondiregererawo guys. Munoziva kana ndichitaura nenyaya yakafanana neiyi sometimes ndiri spiritual guys, ndiri spiritual, mondiregerera. Handitika mukaona ndakuita kunge ndikukwidza voice rangu, mukaona ndakuita kunge ndiri emotional guys, musati sisimeli vatsamwa ndo zvandiri, that's who I am, ndo voice rangu. Handitika ndoda kutaura about nyaya yenhingirikiri, nyaya yeforgiveness guys. Do you know kuti it's good to forgive somebody? Handitika it's good to forgive somebody. And with no reason, with no, just kungoti ningi akantadzira, I just want to forgive this person. Do you know kuti most of you guys right now, you are blocking your blessings, you are blocking your destinies because you are still holding on to something that happened years ago, something that happened in the past. You are still holding to it. You can't manage to forgive what happened in the past. You can't manage to forgive vanivavo. So in the process, you are blocking your destiny, you are blocking your blessings. Because what you just need to do is just to release from the heart. I'm just releasing you. I know guys, we have been through a lot. We have some people wamekutoti anoti kuregerera kwandiri, it's a no azviite, ndakaurayirwa mai vangu kuregerera kwandiri azviite, ndakaurayirwa mwana wangu kuregerera kwandiri azviite, family yangu yakadestroy azviite, and things like that and more. But do you know that forgiveness is not a benefit to the next person, it's for your own good. It's a benefit to you, to yourself. It's good for your own soul. And tiudzane zvakare kuti vazhinji munoziva munogona some of you have been sick for years, makore muchirwara. You don't need even a prescription doctor, you don't even need a prophet, a pastor to pray for you. You only need to forgive munhu wakasungira chigumbu. Kune munhu wakasungira chigumbu kati memwe wakati uyu chero zvikata sei wakatodeclare, you have actually declared kuti chero zvikadini, this person I will never forgive this person. And of which mwaronzera kuti regereranai, antika forgive antika the person that hates you, antika regerera munhu iye akakuitira zvakakomba kudaro. What you just need to do is kungoregerera and you see kuti mangwana unofuma wakapora. And I know it's not easy when you're talking like this, because I'm not thinking that maybe uyu munhu arikutaura izvi because you have never been through a lot of zvinhu zvatakasangana nazvo nevanhu vatiri vamuri kuti tiregerere and things like that. But believe you me guys, trust me, I've been through a lot. Ndakasangana nevamwe vanhu vakatonyanya kutondihetsawo chaizvo in life zvokuti, but you know what, the day I decided to say in my life I am forgiving these people, within me, not kuenda kune vanhu ivavo kunoti ndakuregera, no, within me just to say kuti I have forgiven these people, that day ndodera ndakatanga kuti ndawana peace. I have all the peace in the world. You don't ever mind what people say. Don't ever mind about kuti wakatadzirwa to the extent yakasvika papi. And forgiveness, and it's not for it's for your own good. And it's not as easy as that. Yes, as much as it's not easy as that. And
you should forgive, because some of you guys makaiswa pamunyedzo makaiswa pakona pamakaiswa ipapo nevanhu vakakuisa ivavo. It's not these people antika vanenge vakakuisa ipapo. Something kune zvinhu zvaiitika. Ndoda kukuudzai guys, makamboona kune vanoenda vanopota chienda kumusha kana vakakurira kumusha, makamboona kana muine nzungu dzakangiwa muruda kukuya dovi, handiti muruda kukuya dovi renyu motora nzungu moisa mubhaul, handiti what happens? Hamungoti nzungu dzabuda mudura dzoiswa mudhishi, handika dzokangiwa makutodzikuya, handiti dovi racho haribudi zvakanaka. Nzungu idzi dzinotorwa dzoiswa mudhishi kana mangave mai, handika dzopukutwa, handimaona dzopukutwa nzungu dziya dzobva makanda ekunze aya, handika that's when you be able kuti ndakuti ndakuya dovi rinenge rakanaka. Vamwe venyu makapinda pamunenge makaisiwa papo, makapinda pamuri kuti mukwanise kuti muti right now you are bitter, handika because of other people, because you were being sifted, handika maida kupukutwa, maida for every, I believe in each and everything chauri kusangana nacho, handika it's for a purpose, it's for a reason. It's not a coincidence that you are going through what you are going through. It's not a coincidence. It's not even a punishment that you are going what you are going through right now. I somebody punishment, but God put you in that place because He wanted to sift you. And vaida kupukuta, mwarvada kupukuta iwewe, kupukuta kuti uregerere. Watupukuta wachena, and then you see, you ask kuti andina kuna matirwa, andina kuna choka nganga, andina kuna choka mporofita, andina kudai zvangu zvakangovhurika. Guys, there is coincidence kuti mupenyu unofunga kuti hanzi pandiri panapa ndakangosvika pandiri, because there is no coincidence dzinenge dzakangofana naidzodzo. Handiti Mwari vanokuisa pakona, Mwari vanokuisa panzvimbo because He wants to see how you are going to react. Mwari vanokuisa panzvimbo vokutumira vanhu, handika kuti vazokushungudza vokutumira vanhu, handiti kuti vauye kuzokuita rafi yese vokutumira vanhu, kuti vauye kuzokudisturb, kuzokudestroy spiritually and emotionally, because He wants to see how you are going to react. He wants to see after that action kuti iwe uchaita sei. Antiona iwe oramba chingoti andiregerere uyu ndakatomusungira chigumbu and handifi ndakaregerera. Antimaona maybe sometimes some of you guys you are being tested. You were being tested. You are in position yamuri right now because you were being tested. But makuramba muri mu same position, makuramba muri mu same predicament because you are failing to forgive. Munhu akatumwa just to fulfill and seek the mission of God. Munhu uya achiuya kuzokuita zvakakuitira, handiti haana kungouya and akatumwa naSatani kuzokuita zvakakuitira. Mutumwa, he was an agent of the devil kuti azokuitira. But in the midst of all that, God has been there. God was there. God was looking. God was seeing. Aitoona kuti right, this one is going to go as an enemy to attack uyu achauya atumwa antika semuroi kwenda kunoparadza ushu. But let me see kuti ucharesponda sei. Anditimaona, put yourself guys in Mubutza job. Put yourself in Mubutza job. Whatever job, what he was going through, God knew. At some point, job Mwari akuna akatozvudza kuti Mwari kuti vachiri kundiona, kuti Mwari vachiri kundirangarira. But guess what? God was watching. Mwari vaitozviziva. God had allowed everything that was happening to Job vaizviziva kuti zvichenge chindika achapinda pazviri. Mwari vaizviziva zvakaoma kudaro. It's not easy kuti achafirwa nemukadzi, achafirwa nevana, achaita rombe rekupedzisira munhu angari mupfumi wevapfumi vese, zvipfuwo sezvatorwa. Mwari vaizviziva. Imagine dera ngariziva ranhasi ndiri ini newe tiri kupinda panguva yakafanana naipapo. Hapana noti apa akasvika panguva yakasvika naJob yekuti watorerwa baba, watorerwa mai, watorerwa mhuri yese vana, wangosara uriwe apa wakutonhuwa, watove nemaronda, wakutonokandwa kunze chidyiwa nembwa uchisemesa uchidii. Handifungi kuti adipo atasvika ipapo. Andika patakaramba akamira panzvimbo, Mwari vakazotadza kurwawo nekuzviti, you know what, uyu ndiye munhu wandanchida kuti ndanchida kuti I was testing your faith, ndanchida kuona kuti uchaita sei pakupedzisira. Makazoona kuti pakupedzisira chichakaitika. And because the devil is always a loser. Do not mind. I want to talk to people who are hating right now. I want to talk to people vari kutaura kuti ini handikwanisi kuregerera angave murume wako. Unoziva kuti sometimes miedzo chaichaiyeka haiuyi nemunhu ari kure, inouya nemunhu ari mudhuze newe. Because munhu ari kure unokwanisa kungotaura kuti fuck off and you ignore. Antika I don't care, handichizamba kwavo. Kazhinji normally miedzo inotodza kuregerera, inotodza kukunda, miedzo inouya nemunhu ari mudhuze newe. Somebody very close to you. Antika angave murume wako, angave mwana chaichaiye, vangave
vangave vamwene vako vangave mai vako nyakukubereka ndio vanoshandiswa ndio vanouya nemiedzo iwoyo kuti vazomira pauriwe vakupe miedzo and then in the process you fail to forgive kuti handikwanisi kuvaregera handisi kuzobva ndakataura navo handisi kuzobva you have already declared kuti you are blocking your destiny. You are blocking. You prayed. Vamwe venyu manamata makore, vamwe venyu manamata, vamwe venyu mabatwa zvirwere zvisingarapiki, vamwe venyu zvina zvisi kufamba, financial problems ari kupaila every day one after the other. You are failing to understand chichiri kuitika. You have been fasting. Makanamata, makaenda kumaprofita, makaenda kudzinanga, mukatsvaga breakthrough, mukatsvaga deliverance, but nothing is happening because makasungirira. Because you are still holding on to chigumbu kuti andifi ndakamuregerera. Munoziva kuti hanzi chinosungwa pano pasi sometimes ninge masunga nekudenga. Muromo wedu uyu une power. Chatinenge tataura pano pasi nekudenga chinenge chatauro. Guys, ndoda kutaura nemunhu ari pasi shina yakafanana naiyoyo kuti right now uri kuziva kuti une zvinhu zvakazvisi kukufambira asi zvinhu zvako zvisiri kufambira kudaro. Wazama makona yese, waenda kuleft, waenda kuright, zvinhu hazvisi kufamba, waenda kumberi wadzokera kumasure, zvinhu hazvisi kufamba, asi aripo munhu ari kuti ningi chero zvikaita sei paupenyu hwangu ina handifi ndakamuregerera, amai vangu chero zvaita sei handifi ndakavaregerera, baba vangu kati paupenyu handifi ndakavaregerera. We have people vane makore vasingatodzana nevabereki vavo, tine makore vamwe vane makore vasingatodzana kana nevanin'ina vekuzvarwa navo, not kuti no iwo you were wrong kana kuti what andika maybe sometimes they were wrong ivo andika you were wrong ndiwo wakatadzirwa zvechokwadi but wakabva that handifi ndakaregerera zvinhu zvako hazvichafambi and now you're asking yourself kuti ndanamata ndaita zvese chegumi ndinopawo Mwari makati ndinopawo Malachi 3 makati ndiedze ndione ndinopawo zvese ndazama ndanamata ndachema ndadii ndabuda madziko ndayerera but hapana chiri kufamba. What is going on? It might be a solution today kungoti chingoregerera. When I'm saying kuti regerera, I am not saying andika kune mumwe munhu wokuti maybe wakabatira chigumbu asiri munhu womufamily andika maybe munhu wonje munoziva kuti vanhu takasiyana andika is in our human nature yekuti tinogona kubatana chigumbu even tisingasivani anomaona tisingazivani tinogona kubatana chigumbu kuti ripi uya munhu ndomuvenga anondimaka. We have a tendency of saying that anondimara ningeni ndakamaka uya ndomaka tokubvunza wakamumakirei hauna anza, unomuvengerei hauna anza, makambosangana hamuna, munozivana in person hamuna. Today is the day. Let go, forgive those people. Ingoti Mwari, I leave everything unto your hands. Ndinosiya zvese kati memaoko enyu imbozvibvunza guys nerimwe remazuva andika kune varume vatatu varasirwa vari mugomba remoto vachinzi vari kuanga kutsva vari mugomba remoto imomo vari kuanga kupfuta vari mugomba remoto vanzi nenyika yese vasina chavakanganisa asi vakapandukirwa nenyika yese vakapandukirwa nevanhu vese vakanzi ngavatsve ngavaiswe mugomba remoto nhasi ngavaparadzwa vari mumoto handimaona asi Mwari because God is a faithful God. Mwari ndimwari vanenge vachiona zvavo vari kuchigaro chavo chenyasha vakanga vachiona handiti vachinovhura makuseni kuti vanoti vanhu vakakanda mumoto mufenesi yemoto vanhu vakatsva here vakawana varimo vachiimba haleluya vari mukati momo vanhu vai vachitaura kuti Mwari varegererei havana chavanoziva vari pamuchinjikwa cheko Jesu panguva yekupedzisira pakanga akarembera ari pamuchinjikwa ari pakati pekupuhwa vhiniga ari pakati pekuroorwa nechipikiri hapana akamboroorwa nechipikiri apa ari pakati pekuroorwa nechipikiri ari pakati pemuchinjikwa ari pakati pekushaudwa ari pakati pekutambudzwa achitambudzirwa iwe neni andika panguva iyoyo panguva yekupedzisira akati Lord I give my spirit to you. Forgive them for they do not know what they are doing. Mashoko akaoma anorwadza asingagone kuineswa nanofamba kuti uri panguva yakaoma uri panguva yekuti uri panguva yakamanikidzikana noti Mwari varegerere hapana chavanoziva hapana zvinhu zvakaoma but akazviita. He led by example. Akazviita kati varegerere hapana chavanoziva anditi ari in the midst of kushungurudzwa panoita munhu anochekwa nzeve andika nemunhu aifamba naJesu. Jesu vanotaridza rudo vanononga nzeve iyoyo voti aiwa usadaro vodzosera nzeve anditika dei ndandiri ini newe nhasi munhu ari kukushungurudza adonhedzwa nzeve neumwe munhu ndaitotora salt ndodira kuti kana pane shupa iri padhuze iwe ikwanise kudya nzeve iyoyo inyatsonakirwa andika kana kuseka ndakamira pamusoro pegomo kuti zvaiwana ngwarati yadamburwa nzeve but Jesu havadaro vanononga nzeve iyoyo voidzosera voti aiwa usadaro anditika vodzosera nzeve pamunhu munodzokera back to normal. So nhasi maybe mudikanika you are going through a lot wakaremerwa kati mupenyu hwako you don't know who to tell anditika chaita kuti nditaure ichi anditika kana the owner ndiye kuzotaura nemi izvi if the owner feels like achada kuzoshiya nyaya yake pano anditika it's up to you anditi but
agumirwa angaona sekuti upenyu wagumirwa angaona sekuti ati ndakuzviura smell ndoda kusiya ndakupai mashoko ndikati unopa mashoko inini handizivi hama dzako and I'm not going to accept mashoko anobva kwauri kuti unonditumba kuti hanzi kana ndichinge ndazviuraya ndafa nditaure mashoko inini handiti unondipa list yehama dzako kuti nditsvake hama dzako ndivaudze zvakati I am not going to be the barrier, the messenger anotakura mashoko akadaro antiwazviona ende reason yekuti uzvirayire achitaura nyaya yake I was so touched ndikati that's not reason yekuti unofira hakuna reason yekuti unokwanisa kuti uzviutorere mweya wako nokuti ndakazvisi kukufambira. Forgive these people I understand your pain, I understand your frustration, I understand what you went through, I understand what you are going through nokuda kwevanhu ava handitika but haungandipi inini message kuti anzi kana pazoitika zvaitika inini I have to give them handikuzivi handivazivi takasangana I'm not going to be the one to carry bad news dzakadaro. Forgive these people and see your blessings. Wakabloka destiny yako, wakabloka. We spoke at length tataura nguva yakareba because angaipa nguva yekupererwa angasingazivi kuti ochemera kupi angasingazivi kuti oenda kupi akati ndakatsanya ndakadai zvinhu zvangu vakasunga zvinhu zvangu vakadi ndikati unoziva kuti chii hakuna chinoitwa nemuroyi chinenge chisina kutenderwa naJehovha. Hakuna chinoitwa nemuroyi chinenge chisina kutenderwa naJehovha. Chivi chinodya mwene wacho, chivi chinodya muridzi wacho. Vangakushungurudza nyama yako panguva ino vakadii God is looking, God is seeing. Mwari vangoita right now as if vakakurasa. Vangoita kunge right now vakatokufuratira but guess what havana. Vari zvese zvari kupindana nazvo izvi vari kuona. Mirira nguva ikwane. It might take years, it might take months, it might take weeks, it might take days. Mirira nguva yaMwari vati ndakuzopindura ivo uone kuti kana mhinduro yodzokera kuvanhu vazvichaitika. Problem we want to revenge on our own. Tinoda kuzvirevengera. We want to revenge kuti inini handitambwe iyoyo ini ndinonzi ini I want to revenge. The moment you start saying kuti ndiri kuda kurevenge Mwari vanosimudza maoko kubva panzvimbo voti I am looking chiita revenge chindione vomira kure. But the moment you surrender, patinosumudza maoko as a sign of surrender kuti God I surrender everything unto you. Munozoti sometimes kuregerera is not a sign of cowardness. Sometimes to let go is not a sign of cowardness. You are not a coward, you are not weak when you forgive. You are actually the most strongest person. Antika kudarika uyo kakutadzira. Because the fact yekuti you could have done so many things. Anti unokwanisa kutengera kana vanhu futi. Unokwanisa kuita zvinhu zvakawanda zvekuti unokwanisa kuti uda kurevenge kana kuenda kune n'anga dziri evil dzokuti dzinouraya kuti ndakuenda kun'anga kuti inouraya munhu but the fact yekuti wazviudza kuti ndakuda kuregerera you are the most biggest person than uyo akakuitira izvi. You say Mwari ndakuregera I leave everything into your hands. You will deal with these people. Uchaona roko rwaMwari. Uchaona roko rwaMwari. But the moment we are busy fighting with our own knowledge tichiziva kushandisa njere dzedu tichiri kushandisa pfungwa dzedu tichiri kushandisa kugona kwedu kuti ini ndoda kumupedzera. Munoziva I always tell people kuti kunyarara sometimes is not a sign of cowardness or wickedness. You are not wicked when you are quiet. You are not a coward when you are quiet. You know what you are doing. Antika, you are busy with what you are busy doing behind the closed doors. And you are busy talking to God kuti Mwari, whatever that is happening, I surrender, I give everything unto you. Ndakakudza ndikati kana shamu yaMwari yava kuuya, kana shamu yaMwari youya, nemi mega amuide kuvanhu vari kuitira zvakaita. Ndoda kutaura kune avo vakarwadziswa. Anditika kune vabeya vangu vari pano vakashungurudzwa, vakamboshungurudza kana kushungurudzwa. Anditika vari pano vandotoziva sekuti wakadedzwa kunzi muroyi uchiziva kuti iwe hautozivi kuti kana gwenzi rinorapa musoro nderipi haurizivi. Wakanzi uri mbavha usina kumbobvera wakaba kana 5 cents yemunhu. Wakanzi iwewe unodya vanhu usingatozivi kuti nyama yemunhu inotesta sei. Anditika wakashungurudzirwa zvimwe zvinhu zvakasipo mudika. Ndoda kukudza today is the day to let go. Just let go. Let go and say, you know what, Mwari, I forgive whoever, be it unoziva munhu wacho or haumuzivi. Mwari ndaregera Mwari, from the bottom of my heart, I am forgiving these people and move on with your life. You have peace in your life. You have peace in your heart. Chimirira uone nguva yaMwari zvainoita.
mirira uone nguva yamwari kana yakwana yakuuya. And I know a lot of people vakashungurudzika. I know a lot of people right now vari kuchema. I know a lot of people right now vari left right and center muupenyu hwavo wakutoguma unenge wakatoguma vachatozivi kuti voita sei. Andimona tiri taura kudai so vatoripo pano kutoti izvozvi right now pamwe mumwe hatozivi kuti murume aripi. Murume akaenda haasi kuziva kuti murume aripi. Umwe atoziva kuti murume wangu ari kugara pakonapo. Umatoziva kuti izvozvi vana vanishungurudza madrugs, vana vari kumwa madrugs every day, handichazivi zvokuita nevana ari pakadaro. Umwe izvozvi vana vari kungouya one by one vachingomitiswa every day, and haachazivi kuti oita sei. Rega ndikutaurire mudikani, wakasunga imbosearcha, search in your heart, find it in your heart to search, introspect kuti hapana here wakabatira chigumbu, hapana here wakataura makore apfuura kuti uyu handifi ndakaregerera. Kana aripo ubva wati Mwari today I am releasing, Mwari ndave kureleasa, Mwari ndakuregerera, ndakumirira nguva yenyu kuti itike. I believe kuti destiny, sometimes you are the most powerful prophet of your own life. Hakuna mprofita chakuzari zvoupenyu hwako iwe. Hakuna mprofita chachiprofita zvoupenyu hwako. Hakuna mprofita chachikushepera destiny yako iwewe. Hakuna. You are the best prophet of your own life. Wega ndiwo mprofita mukuru woupenyu hwako. Ndiwo unokwanisa kusunga zvinhu zvoupenyu hwako wega. Unokwanisa kuzvisungira. Unokwanisa kuzvisunungura. Kana ndiri kuti forgive, handisi kuti go closer. Chendai mudhuze, munoita dine and wine with those enemies. Kana kuti iwavo vakaita zvavakanga vakaita. No, I am not saying that. I am saying iwewe as an individual, forgive, regerera uti ndaregerera, and stay afar from them. Mukasanga nawo, kana ingori makadii uchidarika ndeipi muchidarika, handisi kuti itai badi. Andina kuti itai badi. Just makadi, just to show, makamboona kuti munhu ukamupa a long rope kuti azvisungirire, munhu achifunga ndiri kumushungurudza, iwe wasvika pane munhu yeye kana kuti muri kudarika kuti makadi yenyu maswera sei nemarova wedu we mwari wakuitire zvakanaka wodarika. Unomboona kuti munhu iye anosara ine question mark. Munhu iye anosara nequestion mark. But akanyotaura zvaanotaura kuti mamuona here muroyi achipfuurapo, iwe wobva wasvikapo kuti mati muroyi ndiani, togona tongopedzerana izvozvi so panapo. Handika sometimes you are blocking. Hautozivi kuti munhu iye atumwa nani kuti aite zvaari kuita izvozvo. Hautozivi. Forgive them, love them from a distance. Forgive them, love them from a distance. Forgiveness is for your own heart. I said it earlier on. It's for your own good. You have peace of mind. Chero vakati kudini, chero vakati chii, chero vakakwira pamusoro pegombe vakaridza mabhosvo chaiwo, chero vakaridza moto mkuye nengoro dzepoto dzekuti uyu akazodai. When you have peace, if you have peace inside your heart, you just look and say, God, forgive them, for they do not know what they are doing, and you move on. I have already forgiven them. The time shall come. I told you that revenge is not ours. Revenge does not come from us. That's why I always tell you guys, the word sorry on its own sometimes it's powerful. Utakasiana. Andi kuna umwe anoti ndaregerera. Anditika ndaregerera omira kadaro, and then munhu taka kudanana nemunhu, kuda munhu from a distance kana kungova farira from a distance, not close. Antika koita kuti nizati pane pandakakanganisa. Antika I just need to say sorry antuona, and then you move forward. Just that sorry. It's up to the individual kuti atora sorry kana kuti hana kutora sorry zvave kwaari, but iwo you have not done it. Antika kuti azvida kuitira show off or what. You have done it from the bottom of your heart, and God heard when you said sorry. The moment you said that, you start having peace inside of you. Saying sorry is not a sign of wickedness. Saying sorry is not a sign of cowardness. Saying sorry, hausi hugwara, hausi hudera, guys. Trust me. Hausi hugwara, hausi hudera. Ndinoziva kuti it's in our nature kuti ukati kune munhu so kunzi mamuona andikwata andiregera. There's nothing wrong in somebody saying kuti unzi wakwata munhu iwo chiziva zvauri kuita. Let them talk. Let them label you whatever they label you. Let them glorify themselves kwanenge vari kuti akandikwata inini akatonditi sorry, iwo uri kuziva zvauri kuitira. You know what you're doing. You know what you're doing. I said sorry for the sake of my own peace. I said sorry because I want to be free. I said sorry because I want to be somebody better. I did not say sorry because I'm a coward. I did not say sorry because I'm ndiri kutya munhu uyu.
That's where pane mistake yedu vanhu vakawanda ipapa tinoconfuse the two kuti ndikati sorry sometimes kuno mumwe munhu ndinobva ndataurwa as if tiri the weakest and the weakest link. No, we are not. You are not weaker. You are not the weakest link. You did it for your own soul. You did it for your own good. Iwewe pachako. Let them talk, let them rant, let them do what they, let them gavaita zvezvo vanofungidzira kuti vanoita. Ndikaendi kudzei kana Mwari vakutora vakakuisa pachinzvimbo hakuna munhu anokwanisa kudonhedza. Only God can take you from that place achikuisa pasi. Kana Mwari vakusimudza vakati ndakubvisa from point A to point B hakuna anogona kubvisa kubva papoint B paya kudzosera kupoint A. Only God can do that. They can try. Ndosa kuchinzi kutrya. They can try vanozama nenzira dzakasiyana siyana vachauya in full force dzichauya semhepo dzakadai dzakadai dzichirwa newe handitika but iwe wakamira panzvimbo you know what you are doing. No one will ever shift you from point B kukudzosera kupoint A kwawakabva because hausiri wakazvisa papoint B. The person behind you, the person in you ndikakuisa papoint B. Only God can make sure of your downfall, not anybody else. So forget about kuti ninge arida kundonedza ninge arida kudai kana zviri zvaMwari chaizvo wakaiswa naMwari pawakasvika ipapo kana upfumi hwako wakahuwana zviri correct zvine Mwari mukati hakuna arikuda kuzokutora kudzosera back kuurombe. Hakuna kana wakaporeswa wakabhorwara ukaporeswa naMwari hakuna chachizokutora chikudzosera back kuurwere hwawakabva. Kana wakanga wabuda munyika yeIjipita ukapinda muKenani hakuna chachizokutora chikudzosera back to Canaan to Egypt. Hakuna. Only God ndiye anokwanisa kudzosera ikoko. Let them do their worst. Keep focused. Keep going. Forgive them. Love them inside your heart from a distance. Kana uchiona urikundikana urikubatikana semunhu wenyama urikundikana urikubatikana zvinorwadza sometimes semunhu wenyama unokundikana semunhu wenyama hatina kusimba zvakafanana handitika ndosaka even kana pangave pasocial media pangave paWhatsApp pangave pachi there is this block button you forgive them you block Mwari ndaregerera but masters andiri kuramba ndichiona anogona kundidzosera kumasure asi ndaregerera hangu zvachose zvichokwadi from the bottom of my heart but I'm blocking for the sake of my peace. You block, you move forward. Not to say you block because you hate them. Not to say you block because you are a coward. You are not a coward, Mundikan. Let them glorify themselves. Let them take themselves higher and up. Kuti aiwa istaka penga tistaka zovawisa tistaka mugona tistaka mugona uyu tistaka mudaiso. Let them do so. Iwe, you know the truth. Keep focused. Mira panzvimbo. You are the kind there are some certain people that we need to forgive nas. That's why I always say inini normally mogara mshuzwa nchitara uti andini makuwa ukaona kwa ndatukwa endanotuka wausiya ikoko usadudze because I don't want to hate those people, right? All those who have been busy insulting and bashing me, I have already forgiven them. Pandinosangana napo vachindituka, do you know what I do? I just say kuti Mwari ava ndavaregerera, I block. For the sake of my peace, I'll block again. Domira ndakadaro. Azvireve kuti I am weak. Azvireve kuti I am a coward because I am not. Ndikuza zvandikuitira. Marriage yako baba vekumba kwapo umwe izvozvi une makore une mumba mune mamansi amutaudzana nababa vemumba une mamansi baba amutaudzana namai vemumba makasungira chigumbu. Regai ndikudzei a certain story yakaitika. Pane mukadzi airwara. Mukadzi uyu akanga asiyana nemurume wake akarwara makumbo zvekugara pawheelchair zvekutosvika pakuti makumbo anganzi paralyzed akachakwanisi kufamba. Akazama madoctors ese akaenda kumatesti ese akaenda kupi zvikanzi hauchafi wakafamba zvakare muri kunzwa. Akati akazvigamuchira kuti ndozvazviri. Andimaona one day kunonzi kwakaitwa crusade nevamwe pamufundisi vaingotaurawo zvaunyaya yeforgiveness ishi. Andimaona vakati vanoda kuregerera vese vari kufila kuti vane chavakatakura mukati memwoyo yavo varida kuregerera. Andika today is your day, please release
andika regererai vanhu ava. Hanzi mukadzi akapusha wheelchair yake akaenda kumberi akasvika kuti ndine makore ndakasungira murume wangu chigumbu nekuda kwezvinhu zvaakandiita ndikutedza kumuregerera but nhasi ndaregera murume wangu. Hanzi the moment yakataura mashoko emukadzi iyeye hanzi pastor vakati simuka pawheelchair toda kutedza ruoko simba ramwari akabva simuka ndobva atanga kufamba. You see all these years she was sitting on a wheelchair, she was sitting on a destiny. Akatsamwira murume wake nekuda kwezvinhu zvanga zvaitika kupasti kumba kwavo nekuda kwekusiyana kwavanga vaita anga akagarira handi mazviona healing yake achitedza kuregerera. The day rakati ndaregerera ndo musi wakasimuka akatanga kufamba netsoka dzake nanhasi anofamba mudzimai iyeye. Sometimes uri kurwara wakabatirira. Vakadzi kazhinji nyaya dzevarume dzinoti disturb, tinobatirira zvikuru, haasi kuchengeta vana, haasi kudai tinobatirira ipapo. Handimaona regerera muregerera siya zvakati Mwari nhasi baba vaya vandakasiyana navo 5 years 10 years ago nhasi ndasunungura nhasi ndavaregerera. See, ndiri kutaura angu kudai I don't know what is pushing me to say this. Andizivi, and probably you might come back here and say, you know what, pamakataura shoko riya I was there palive ndiri kuteeresa ndakateerera andika baba vaya vamaiti vamaiti ndiregerere ndakangoregerera makore ese vanga vachindirwadzisa kuti ndaitengesa matomatos angu ndiri 1 ndichengeta vana vasingauyi. Baba vaya vazonditumirawo vati ndokumbirawo mabank details ndoda kuchengeta vana because you are sitting on top of your destiny. You are blocking your blessings. Ngativhurei maropafadzo edu, ngatizarurei maropafadzo edu through kuregerera uku. Ngatiregererei. You have been through a lot mudikani. Wapinda pakoma mudikani semunhu wemudzimai kazhinji. Wapinda pakaoma, wapinda mugomba reshumba, wapinda mubako kabuda, wakafamba nepamusoro peminzwa wakabva, wakapinda pamusoro pemabhabdi waya wakajamba, andika zvese uchita kuti ukwanise kurarama nekuda kuti kune munhu akakukawadha usingafungidziri. Today is the day andika rekuti uregerere uti God I move. Chakamboita kuti in the midst of kupinda mukati memapanga ese wayo, mukati meminzwa, mukati memakomo chibuda, mukati mepanhu munorwadza, nhasi unge uchingoripo. It's not kuti wakangwara kana kuti wakadzidza kana kuti unogona. No, it's because of his grace. Mwari vaizviziva kuti uchapinda nepa uchapinda napo kuti usvike pauchasvika ipapo. Uchapinda nepakaoma, uchapinda nepasingapindiki napo kuti nerimwe remazuva kuzotestify akuru wavo. So nhasi regerera. Ingave shamwari chaiyo, vamwe vakatadzigwa neshamwari dzavo chaidzo zvokuti nhasi akatoiona kana kuti payatsika haatsikipo, painonzi ninge ari papfura pakati anochinja musuwo. Regerera. Handina kuti just go back and be friends again, no, but regerera inside your heart and say, you know what, I have forgiven this person, and I have forgiven this person, but ndichange ndichitambira hangu ndiri kuteresia naye. Ukasangana masangano supermarket, there is no need for you to run away. Andika makadii kana akakunyararira ndeye kwake akupindurawo, glory to God, then you move. Moenda kwauri kuenda. Forgiveness is for your own good. Regerera nai vadikani. Ndangoti ndikukudzai kuti vazhinji basa chero rimwe riri kunetsa kuwana, basa rako riri apa ndo pariri apa pako apa ndo pane basa rako, zvokuti uchingoregerera mangwana unogona kutoona interview yangu akarejectwa iya, uri kudedzwa kunzi makanga mamborejectwa, dzokai muuye kuningirikiri kuinterview iya, basa rako rakakumirira. But because you are still holding on to something, because remember as I said earlier on, munhu uyu achiita zvaanenge achiita zvisezvi haana kushandiswa, asi kushandiswa asiriye. The person is being used by kuti zvite sei, used be it by the devil kuti aite zvaanenge achiita pauri, so that glory yaMwari ionekwe. Tozati Satan akaya kuzoba kuzoponda kuzourayana. Ndosaka muchiona right now even social media is full of hate. Social media is full of hate. Akusisina love. You preach love, tinenge tiri 255. I come here and bring gua, tinenge tiri 2,000 3,000. There is no love. The devil is dominating on social platforms. Satan akauya kuzogara, akauya nenyanga dzake nemaagents akakatitende pa social media. That does not mean that we have to hate those people. No. Keep doing what you do. Vamwe chaivo makapostigwa nyaya angave na meli, vamwe chaivo makapostigwa manyaya angave na netsai kana rudo ameno ikoko. Anti mazviona, forgive and move on and see kuti zvinoitika.
mukati meupenyu hwako. Forgiveness is important. Is important. Hakuna ng'anga kana muroita ichitanzi ndikukusunungurira destiny yako. Hakuna ng'anga inoita ichitanzi ndikukusunungurira blessing rako. Musanyeperwe. Hakuna zvinhu zvakadaro. Iwe ndiwe musununguri we blessing rako. Iwe ndiwe musununguri we destiny yako. Wega. Hakuna profita kana chechi pastor vachaya vachiti ndasindaya kuzosunungura. Hakuna. Ndiwe wega unozvisunungura wega. Ndiwe wakazvisa mubondage mauri. Kuzvishungurudza ndiwe unozvishungurudza wega. Zvimwe zvinhu zvinoitika mukazvitarisa andika tinozvishungurudza sevanhu. Tinozvishungurudza sevanhu guys. Tega pachedu kuti ndaona hangu ndinosta uyo azvikandira post yake andika because of hate, because of the evilness that is in me. Handina kutumwa munhu azvikandira pawall pake ndoenda pawall pake kunodzura zvairi pawall pemunhu. Munhu akutya kuti aposte even vana even ndosaka mana nhasi ndauya ndakagara nechimwe chanzva dzangu chakagara pamakumba apa ndativa vanoda kutora kuti vatore vanoposta. You are free to do that. Ndakakuregererai kudhara. You can do it. You can do it. You can take the screenshots. You can spread them everywhere else. I don't give a damn. I don't give a damn. I have forgiven you. I know what I'm doing. Vanhu vakutya kuposta varume vavo, vanhu vakutya kuposta vana vavo because we are now evil to the extent kuti munhu pawall pake takumhanyapo kuita kuscouta kuti aposta kuti kudii chichaakanda so that tinokwanisa kudzura. Handimaona, so that we make it a laughing matter, we make it a laughing stock, so that we go and twist words and kuzvishungurudza. The time and the energy that we are investing in all those, nonsensical things. And unyatsoona Satan akauya akagara kuti tende akati go nemuswe. Patinofa kunge tichitamba tichibatsirana tichiseka tichifara. Kana ndichitaura mashoko akadai so ndikutaura including myself. I'm not excluding myself. Ndirimo part of the equation. I am not excluding myself. Kuzvishungurudza kuti ndoda kugara. I'm sitting down right now. Ndiri kugara pasi. I want to have 4 phones. Ndoda kucreate a ghost rakanzi Molidongo. I don't know who Molidongo is and I don't know who Molidongo was. I repeat it in front of God. Ndoda kutsya God rakanzi Molidongo just to terrorize people. Uri kuzvishungurudza. Uri kuzvishungurudza. Tinozvishungurudza tega. Unokuchishungurudza wega. Ndoda kugara pasi kudite a ghost account just to go around trolling people. Urushungurudza. And for the sake of the peace in our hearts, we say we forgive you. I was blamed for being Dakanzi Ndiri Molidongo. Every tabloid wrote, my pictures were posted. Shikanzi Ndiye Molidongo tamubata. Zvakatanga nemunhu one. I already forgave the person. Zvakatanga nemunhu one akati ndiye, because apparently for me to ask kuti ndibvunze even munhu kuti nai mosha grudge redu nderei, there is no grudge. Anenge achiti kuseka, but akuna kuseka kwakadaro hangu. According to me, I ended up saying okay, I am sorry kana kuri kuseka, but this is not right. Zvakatanga newe. My pictures were all over. Ndakaiswa apa ghost rakaiswa apa kuchinzi ndimeli. I ended up saying all right ndini, knowing full well that it's not me, and I don't know who it was, whether it was my other admins or not. I don't know. They never even told me. Anyway, it's a closed chapter. And it's a closed chapter. No. This is going out of hand. This is going out of hand. This has to be. I even had a lengthy talk now. Ndakushitaura nas for the first time. Pano, because asimakua. I even had a lengthy talk now. And guys, you see what I meant? Danzindini. I accepted. Ndisiri. Kana pakati penyu pane vari kuzviita izvi. Handika, as much as musina kwanisa kubuda pachina kuti mundiudze matadza maona nguva yese every tabloid wrote kuti ndimeli, but you know very well kuti anechandotya kuadresa munhu chotanzi ndingazoenda ndakaita ghost account. Handika, kana muri pano murimi muri kusvita maadmin, I have forgiven you, but your day is coming. For this zvaitika izvi, your day is coming. I told them. Kana varipo, they can confirm up. They can confirm. These are my phones. I even showed them. Kana panato log off kuchipinda ma accounts are funny. These are my accounts. You can actually see. Kana zvinhu zviri kubuda zviri kutaurika kuti ndizvo.
it will manifest, it will show itself. Hapana chinogara pasi pezuva chisingabudi pachena. Nekufamba kwezuva after 6-7 months takatanga kunzwa kuti ayo mulitongo angari ningi hazvina proof, hazvizikanwi andika. But the matter of the fact is takatanga kungozobuda mamwe mazita kanga usiyana ingotaura kuti ndinhingi ko ainga wani matablets ese wrote kuti ndimeli chidzokerewo munonyora kuti azomuwana ngasiri meli pane vamwe vakubuda aiwa hazvitauriki. But zvisinei, I am not here to justify or to say ndikupa anyone blame or what. I am just saying kuti ndakatoregerera ndakatoita move on kwazviri. I prayed about it and said, you know what, God, I am not gonna be spiteful nezvinhu nevanhu vandisingazivi nokuda kuti ndanze I've been said far much worse things andika zvisirizvo zvisinga existi andika ndikapuwa chihure wandisina kumbobvira ndakaita, ndikapuwa zvikomba zvandisina kumbobvira ndakaita, ndikapuwa zviuroyi wandisina kumbobvira ndakaroya. Hazvingandishoki, hazvingandivhundutsi Mwari. Anditika I forgive them and I moved on. I had an access of saying, you know what, there was a point whereby my husband said, you know what, we can hire professional people to trace ndikati there is no need because inini wacho andinabasira zvandakatoregerera. Ndikati yes, it's social media ndozva zvinoita, leave it. One day ndichazokudza akati ina hangu handisi social media, I don't know. He actually even said to me, wona ngikiri handisi munhu weFacebook asi ndakangokirira chiFacebook account yangu ndionerewo vanhu vari padho vari kusenda mafriend request. But inini manje handitore munhu wandisingazivi. I don't accept munhu wandisingazivi. Plus handitambire kuFacebook ndiri weTwitter vari kuzvinetsa and he had to delete all that. Ndikati yes, uchapinda mucrossfire. Uchapinda mucrossfire. Don't worry, I have forgiven them. God will deal with them at the appropriate time. Mwari vachadhila navo kana nguva yachinge yakwana. Handiti mashoko anotwistwa, nhema dzinotaurwa, zvakawanda zvinotaurwa zvisipo. Unopinzwa munyaya dzimwe zoti unotozvibvunza kuti vakomana ko neasina mbobvira akataura newe kuti ndakataura naye asina kumbotaura newe. Chokwadi ongowanikwa chokuti ndadzoka handina kutaura newe yapanonzi takataura papi. Come on, ndati kunyarara is not a sign of weakness. Una munhu anonyasana kuti uyu ari kuda kuita fight newe for the benefit of what? You don't hate the person. On the other hand, you have forgiven the people for whatever kana zviripo zvinenge zvakaitika handika. But still she's coming or he's coming in full force kuti I want a fight with this person handika. You keep ignoring, you keep blocking, you keep saying God Mwari, let me be the bigger person. I have forgiven this person, whatever that she's doing. One day, do you know, ndoda kumbotaura even angu zvishoma ne ava vese anodzi social lights ari pano. We are now even going to an extent whereby nezinyaya yekuda zita, we are doing some things zvokuti God does not even approve. Not men. No, we are nothing. Sati approve munhu kuti aiwa chakati. No. We are not judging anybody. We don't judge anybody. But as human beings, tasvika papoende kuti right now munhu kumabasa chako munhu can go to an extent of sleeping kulovhura dress rake, kukura bhurugwa rake kuti arare na boss for the sake of promotion. Kuti arara nemunhu anoshanda na CEO for the sake of kuti awane basa. Ndo patasvika pa extend kuti now for this ndoda kuti people, I want people to recognize me. Ndofunga kubvisa hembe dzangu so that people can see my body. I have to take out all my clothes kuti nyika yese ione body yangu, iwo muviri wangu wakanzi temberi yaJehovha yaya, because I want people to recognize me. Tasvika pakuti zvinezvi I have to find somebody wokuti nditrole andika nditaure nezvake ndisquashe andika so that people can recognize me, so that I can have a name for myself. Ndo patasvika. But zvisinei wakasangana nazvo, wakazviitirwa, forgive the people and move on. Forgiveness ndeyako iwe. Thank you Chido. Forgiveness ndeyako iwe. Forgiveness haisiye the next person. Forgiveness haisiye kuti uri kuzviitira iwe pachako, because uchipedza ipapo unoenda unorara hope dzinouya. Hakuna chinokutadzisa kurara because waswera uchitaurwa kana kuti waswera uchinyorwa kana kuti watedza kudai watedza kunodya. No.
kana wakaregerera there is this peace inongowe chero kanzwa kuti chiro kasangana nazvo mukufamba ka usina kuvigira wangodhuma nawo nazvo kana manotification mukabo ukasangana unotongoseka so that peace stays there. I don't know what happens kune vakazviitirwa ndikutaura navo ka vanozviziva there is this other peace yekuti unotongoseka wongoti kondo dziri kuitika izvi wongoseka wodarika haubatikani nazvo hauna kana anything chaunofila and then you move on kuita zvaunenge uchitongoita. Mwari vanoramba achingokusimudzira uchienda usatye munhu nokuti munhu ana chigubhu chebuya chekuti anozokuputsira pasi naso kanzi mweya wako wapera hakuna. Forgive. Thank you Betha, thank you my sister. Forgive and move on. Forgive and move on. Munoziva kana kuine mumwe munhu anenge ane ropa rehuku I don't know kana if that exists anyway. Handizivi kana zviriko andika zvekuti ropa rehuku I don't know. Ndofunga ndini if it exists ka ndini wokuti you try and do zvinhu zvinenge zvakanaka. You try even paunenge waona kuti pari kuitwa hondo unopindira kuti aiwa sikana madi kurega kudaro vediwe madi tiite 3 way ko kana 4 way ko mutaurane kuseri uku zvidai zvoita kunge zvaita nani. So kana zvotanga votangana kana zvobuda zita rako rinoya riri patopo. Yes, hauna pakakwana. You were trying to make peace. Wakaenda in peace. You did everything in peace and they know fully well kuti she was trying to make us, have peace pakati pedu. But kana zvonobuda kunzoku zvinobuda handizivi kuti zviriko here zviropa rehuku kana kuti hazviko handizivi. Ndini mumwe wacho kuti right now and even sometimes zimwe nganombosvika pakuti kufamba panonyorwa maposta anonakidza kukomenda chaiko chaiko unoita kunge unozeza kukomenda kuti ndongoona ndodarika because ukakomenda handiti yako screenshot iyo ndio inotorwa handitika konzi yonotwiswa yonofambiswa so ndoregawo here kukomenda vanhu vari kuti pasina kutukana pasina kudipa ringotifarwawo ndorega here kukomenda ndisingazoti ndoropa racho rehuku here kana kuti ndoropa rechi. But you know what, I've told myself kuti anowana nguva yekuti ketye screenshot yoda kuifambisa I will forgive that person and say, you know what God, I'm not going to stop living my life because kune munhu ari kuita basa kutora screenshot. As I'm sitting here right now atorwa ndofunga ndokwana kana 15. That is a fact and I know. Kunzi ari kuumana arikuda kuzviita muholier thou art. Kune some even pretend to know me kuti upita umuziva uyu iwe takukuziva iwe ya fake iwewe. Come on, ukazamubvunza munhu yekuti unomuziva anogara kupi? No one knows where I stay. Anobva papi? Hakuna anoziva kwandinobva. Unomuziva kupi? Anondiziva zvokubona ndakagara panapa tomuziva uyu imbavha iyi toiziva iyi ungati kudiko aiwa tovaziva ndopatasvika ipapo. We claim to know each and everyone. Tosivana. And I challenged some the other day. I still remember challenge avanhu pano nchiti anoziva pandinogara chete kana pande anoputsa the correct of address of where I stay. Anoti ndakasvika kumba kwameri cheko ndonyaziva panogara ndipapapa. One munhu yeka ndinoda kuti auye. Because even if kanzi tikuda kutumira zvinhu kana kudai so ndichakupa address nhasi yekune imwe imba mangwana ndigopa address umwe yekune imwe imba ma-address akatowanda musingasani bva kupi because panoitwa even pakanzi pari kuitwa world remit havana basa nema-address ayaya vane basa neaccount number saka address ndogona kupika chero yananonga ndopa munhu mangwana umouya ndononga chero imwe address ndopa munhu because they don't care about address vanongoda so mwanga shoti ndine address yake you don't have hakuna ane address yangu. No one has my address. No one has that. No one has that. Guys, let's forgive our enemies. Let's forgive our enemies. I am not saying ngatichiswededzai mudhuze tichidya navo mundiro imwe chete tichidai tichigosodai aiwa handina kudaro ndati you forgive and it's for your own good and you move on with your life. Mukadhuma nawo kuspa kana kumabarbecue kwamunenge muri handitika muno makadi henyu handiti munachazvibvunza kuti izvi kova ndimhorosa ava zviri kufamba sei handiona achasara iye oga ari kuzvihenga patambo makadi henyu asikana muchidarika. Forgiveness for your own good. Don't block your blessings. Don't block your destiny because of people, because of zvinhu zvinoitika that surrounds us. Because zvimwe zvacho zvakatonge zvakarongwa kuti zvivepo zvichaitika sekudaro.
family yako, as I said, can hate you even more. Family yako can hate you even more. Kune vamwe vakawana varume vavo vakavatana nasisi vavo vekuzvarwa navo. Kune vamwe vakawana varume vavo chavo akavata namai vake ariko. It's just that nyaya dzakadaro munhu anonyara kubuda pachena achitaura ndozvandakasangana nazvo. But that doesn't mean to say kuti hazviitike. Zvinoitika. Akarara nemurume wake. Handimaona. I know it's hard. It's easy to say kuti forgive, but it's hard to forgive. Forgive. Andina kuti chita bad. Na mai vako avakwana karara nemurume wako kuvaregerere and move on noupenyu wako chete. Varegerere and move on noupenyu wako chete. Hanzi sisimeli ndine ropa rehuku. Does it really exist? I don't know. Ndongonzwa vanhu vachidaro ingangoriwo sei yandakungotaura hama dzakawanda andichatauri nadzo. I know the feeling, eh? I know can't the feeling. To the point yekuti unosvika pakuzvita muranda wega kuti hama dzese hadzichandidi. Hama dzese pamwe hauna chawakanganisa. You are not even wrong. You were not even wrong. Antika, but just to suit their ego, vana vakafamba nezita rako. Vakakuita zvinogara zvakadaro. Guys, vadikani, it's time for us to let go. Let's forgive. Siya Mwari vakurwire hondo idzi. Idzi hondo idzi hadzisi dzedu dzekurwa idzi. Hadzisi hondo dzedu dzekuti tirwe. Ihondo dzine padzino ihondo dzekuti dzine padzinogumira. Dzinosvika pakupera. It's just ihondo inga World War 1, World War 2, World War 3 yakarwiwa 1. Haina kupera. Yakapera nditi. Inga one time bozochinzi mapresident ekunyika, president wenyika yakati hapindi munyika yakati, but right now we see them vachidya vese pamatable. And why can we not do the same? Sevana vamwari as Zimbabweans. Kuti regereranai. Do not die together, but regereranai. Because then makangosangana maybe makasangana kana panga vama platform hamusivani munongoregerera ipapo. Antika musiyana. Anti mashona. Hanzi, forgive but don't forget. I honestly believe that you can forget. I seriously believe you can forget. And I forget. Vanhu vakawanda vanogara vachinditi Meli une problem one. Vakawanda vari papa ndavaona vanogara vachinditi kwandiri sisi Meli mune problem one. Munonyanya kuregerera. Ndosaka muchingoitwa zvamunoitwa each and every time. Don't you know what, guys? Ndozvandiri. And it's just sure this is who I am. This is who I am. But you know what? In the midst of doing that, mune zvinenge zvichiitika, guys. In the midst of kuregerera kwacho ikoko ndichira manjingo munhu ndaregerera taregerera nhasi apaperi 1 month anenge atanga zvekuti this zve utanga kunditrolla andichika vanhu vataka block for good. You know, guys, it's for my own peace. Ndinongomuregerera regai aiti hazvina basa. That's because that's who I am. I know the secret behind this forgiving thing. I know the secret behind this forgiveness thing. So I forgive. Ndine vakawanda. Inini wacho ndotodawo ruregerero. Kune vamwe vanhu vandinotadzirawo. Inini wacho ndotodawo ruregerero. Kune vamwe vanhu vandakatadzira. Handika. So who am I not to forgive certain individuals? Who am I? Who am I? Ndiani afa akandita Mwari kuti iwe wafa mukuregera. Iye Mwari wacho ndiye anotaura kuti regereranai. So guys, don't block ropafadzo renyu. Do not block madestiny enyu nekuda kuti wakatsamwira chigumbu kune munhu wausingasivi. Anditi wakatsamwira chigumbu kuna mai vako, wakatsamwira chigumbu kune mwana wako, wakatsamwira chigumbu kune hama dzakasiyana siyana. Anditika kana so zvakutokutadzisa kuti musiye kuti wakutadza kuti zvinhu zvakazvichatofambi. Regedza. Nhasi chaiye as I'm speaking right now, start saying bata hana yako kuti I forgive. Ndio unovaziva. Ningi mere mningina wangu, mai vangu, budi vangu, ningina ningi, if possible ndakuregererai. I forgive you. I forgive you. Ndakuregererai. Andisi kuda kufamba ndakatakura chigumbu ichi. Bata hana yako as I am talking right now, ndakuregererai mari, ndiregerere mari, set me free. Pane imwe ina peace inouya mauri. So unonzwa kunge zidombo ranga riri mafudzi mako murarasirwa pasi kudai, rarasirwa pasi zidombo because waregerera.
I don't know vari kufila vane the same feeling yezvandiri kutaura izvi. Unonzwa kunge pane ziweight ranga riri apa ratiwa lift off your shoulders because wangoregerera handika. And just sit down now and wait. Uone the power of God. Une testimony mdikani yakasimba. You have a powerful testimony. You have a very powerful testimony that one day you're going to testify with people. That one day you're going to testify maybe probably with us here. Ninyaya kuregerera. Kana wazvipira kuti ndakuda kuregerera. Not kuregerera kwepamuromo. Kwekutaura kuti ndakamuregera nemuromo asi mumwoyo wakasungirira. Kokuregerera it starts from the heart. Zvinotangira mumwoyo zvichibuda kunze. Zvinotangira mumwoyo. There's no need to pretend. I'm surprised kune vanoti upi kwaanenge achipretenda ya muholy auda kuita muholy art. Come on, is there anybody who's being paid nekupretenda? Kune munhu anobhadharwa nekupretenda? Kune munhu anobhadharwa nekuita muholy thou art? Ariko hakuna. Usaramba uchiremindwa about what you did in the past. Do not allow people to keep on reminding you about the mistakes that you have done in the past. Because when you are in Christ, you are a new creation. All things have passed away. You are born again. Ukatokumberegero nasi, you are a new creation. Don't ever allow people to come and remind you about something that you did last week or on a suro. Because it's past, it stays in the past. You are a new creation, you are a born again. Move forward. Famba wakasimza msura kukudaiso kuti ndakachinja ndakashanduka inini. I've repented. I have known God. Ndakawanirwa nyasha. And zvichokwadi wakawanirwa nyasha. Tendency iripo ndeyekuti we keep reminding each other of the things that they did in the past or the things that we have done in the past. Of which God has already wiped off all that. Zvakawaipiwa kudhara. Zvakawaipiwa kudhara. As I said, if somebody is in Christ, all things have come together. Behold, you are a new creation. Wamechisikwa chitsva. Wamechisikwa chitsva. Akusisina chakureminder nezvakudhara. Except munhu wenyama ndiye anokureminder kuti pakanga here paya papi. Ndichapazive. Papi pauri kundudza ndakanganwa paya. Papi. Because ini pangu pakatoregeregwa, ini pangu pakatodarika. Papi pauri kunditaurira iwe kuti paya papi pacho iwe paunoziva iwe. Uri Mwari here. Ini mukuru chaichai anoita kuti urarame kuti zvinhu zvangu zvifambe, business rangu rienderere, mabusiness angu aenderere mberi, ndiglow ndiye zvandiri kudai. You can see kuti I'm glowing, guys. I am glowing. This is the peace of God, the peace that is within me. I am glowing. It's a fact. It's not a lie. Ngongwe wakashata sene kudai. But the fact that you are glowing. You are glowing in the zvako zvishoma izvozvo ringave business rako rekutengesa kana makombe uku kana rekutengesa hove kana rekutengesa chi riri kufambira. The peace in you, the forgiveness that you have rendered to other people kuti I have forgiven them. Zvinongokuitira. And people will say kuti sometimes apana kana mafuta atinenge chibvunzana kuti mafuta mazoshandisa api. It's just the inner peace inenge iri mumunhu. Everything changes so. Makabona kuti kana uri bitter, munhu uri bitter, usiri ghost, uri bitter uchiuya, even nefesi yako inenge yakasungikana. Zvauri so ningo kango ameno, antimazvona. But kana uchingori munhu anenge achingori nekapisi so, achingori munhu unongoseka so, zvinenge even singasekesi unenge uchingoseka, unenge uchingonakirwa so, because ukuflowa muspirit yako wega. Unenge uchingoseka, uchingonakirwa, uchingofamba mumweya wako wega, muspirit yako wega, mulevel rako wega. Handiti maona, rejoy, happiness. Regererai guys, life tichida kuenda kumagumo, kwatakuenda ndokwa wapadyo, kwatakabva ndokwa akuri. Mukatasa zviri kuitika nyika iyi kune vanobeliever havo tave kuenda kumagumo. We are living in the last days. Usawanikwa uchino tongerwa nyaya yekunzwa yakwanga usina kuregerera Sunshine Mill. Usawanikwa uchino tongerwa nyaya yekuti wanga usina kuregerera Candy kana kuti Sibongile. Mazoi kupedzisira zvinhu zviri kuitika zvese kubva kutekinoloji zvese zviri kuchinja. Everything is changing. Vonai vana corona, vonai vana chii aizoziva kuti matauro achiita maghost town nekuti munhu wese anofamba akapfeka maski. Ndiani aizviziva izvi? Kana muprofita kana profita kana one akazviprofita izvi kuti tichazofamba matauni ese vanhu vachifamba vachiita maghost nemamaski. Not even one person akazviprofita. Zvakangofuma, zvakangonzi zvangouya. Antimaona.
ndizotaridza it's a significance of something kuti nyika yedu yava kuenda kumagumo. So I was listening today nchinzwa kunzi zvinhu zviri kuchinja to the extent yekuti even vari muSouth Africa muno vanozviziva kana kuZimbabwe ma-ID akatanga akaita sei takatanga tine zvitupa zvemapepa zvezviya tikachinja tikapinda muchikadhi muno South Africa veve nezvibhuku handiti vakabva muzvibhuku vakapinda muzviplastic zvimakadhi muzvikadhi zvezviya zviri kuitisa kuti fraud iko zvino. Guess what, they are busy manufacturing a chip yekuti munhu anenge achifamba nechip ndo inenge iri ID yake. You see kuti kwatakuenda ndekupi. Who knew kuti vanhu vachashandisa zvaizonzi kuchaimprovisewa zvimachip zvokuti because nyaya dzema-ID dzanyanya scandal saka vachaita zvimachip kuti hanzi mabhengi ade kubhengi because kune too much mafraud ari kuitika kumabhengi. Munhu anenge akushandisa ruoko rwako urwo ndo rinenge rwakuita zvese, ndo inenge aATM, ndo inenge yava pini yako. Ruoko rwako iwe ndo inenge yapini yako, pasina ruoko rwako havakwanisi kubira mari. You see zvandiri kutaura kuti takuenda kwatakuenda kwacho ndo kwapadyo, kwatakabva ndo kwave kure. Guys, mashoko maviri matatu iwaya. I hope kune abatsirikana. Regererai. Toda kuti muzouyawo one day muine testimony to say kuti pakangotaurawo just in passing smell tichingotamba tichiseka vakataura nyaya kuregerera ndakaregerera and this is what happened. And do not mind about people because they'll still judge. They'll still say what they want. But never mind. You know the truth. Your God knows the truth. You don't have to justify anything to anybody. You only go chisiva chokwadi chako. Move nesande yakanaka. Mwari kuitire zvakanaka. Musakangane kuregerera vanokutadzirai. Andika varegererei in advance. Andika bless you guys.